Yo, yaman, salibonani. Welcome to Zim Reality ITV. Pana papa tinokukandira ma latest pano kupedza zinga dzichipisa muma streets. Nyandi ne pana bandea bazooka adzoka futi zvakare ne bang. Aichimpana ichiri very dangerous. Mad, trust me, in the video dakukaridza pana kuti murione asani mariona asada kuplayera video iyi. Nyaya yangu ndeyekuti kana chingiri first time yakusvika panapa usati wasubscribe gara wasubscribe kana wakasubscribe kudhara wakaipa then kana uchingoine business rako raunoda kuti umaketero paZim Reality ITV unondibata panapa pa screen idzo kana uchingori artist une music yako ndikumaketere futi panapa pa platform no problem. Tosangana wane solution undibata futi panapa pa screen up right nyaya ndine panapa ndeyakoma bazooka yeah right atibe to tira lyric andi matutira lyric maka relax munzo kuti mawana aya and don't give up mabasa rako kumjezepsikira esele kuita inobuda kana uchida mo saka chiita mo paunoshanda mo mundotodzidza muwanzi hapana kwanoshika iwe chingozi simbisa zvavanotaura wongozvisiya so mukoma vangu muninina mukatishande tora ichi neichi simukatifambe vamwe vanokushora vachida zvirambe asi life yako yakachena saka usazhambe pavanobvunza uri kupi panguva ipfupi anzi machokose vachikuona saka futi umimachitisitora mvura urove sipi vatauriwe life yapaisi chipi saketoyuchanda kuti ugoita miliyonea shanda ramba uchivaudza right ndofunga tazvinzwira kuti mufana yakatsamwa 2021 abva atanga akaita se akatozvimba akagomboka right ndozvangada ndikuonesei muzvionewo muzvifilewo. Thanks for watching. Sanangoti DJ Sparks Zimbabwe ndiripo pa chivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chisina maside effect chivhitivhiti chamunowana chokwadi chaicho chiri kuitika muma streets eZimbabwe. Thank you.